Gogo Caroline Mpofu 60 and Dickson Chisale 25 are no longer together. Kana muchiri kurangarira pane nyaya yakambopisa pamasocial media apo vamwe gogo vanonzi ivo Caroline Mpofu vane makore 60 ekuberekwa vachinzi ivo vari kudanana nemukomana ane 25 years dzekuberekwa vekwaMurehwa vachinzi vane nhumbu yemukomana uyu. Now havasisiri vese murudo, havachafambidzana. Asi mibvunzo yenyu iri kuti why vasisiri vese? But ndisati ndakupai nyaya iyi zvizere, ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscriber then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinokupai pano zuva nezuva. So nyaya yagogo Caroline naDickson yakamira yakadai. Vanhu vemuvillage munobva imo Dickson nagogo ava vakanga vatadza kuvapatsanura nekuti vaviri ava vaive vatsidzirana kugara vose uye sabhuku wenzvimbo iyi akanga azvitadza. Asi zvisinei, vana vagogo Caroline Mpofu vakauya ivo vakatora mai vavo vakati hazvingabvire kuti imi mugarisane naDickson ane 25 years dzekuberekwa imi muine 60 years. Tingave chiseko chenyika kuti imi muri kugarisana nemwana mudiki kwamuri semurume wenyu zvinova zvinhu zvinonyadzisa kwazvo. So Dickson anonzi iye akanga atodzingwa pamba nababa vake nenyaya iyi saka akanga ava kugara nagogo Caroline pamba paaishanda achichengeta sacaretaker. So vana vagogo ava vakazosvika pakutora mai vavo ndiko kuparadzaniswa kwakaitwa vaviri ava. Gogo ava vane vana vanokwana ivo kuita 7. Vana ava vakazosvika ivo pakuudza mai vavo kuti Dickson izera rekutova muzukuru wenyu asi imi munoda kuti aite murume wenyu. Vana ava vanonzi ivo vakazosvika pakurova Dickson vachiti hazvingaite kuti unge uchidanana namai vedu. Asi chiri kuramba chichinetsa panyaya iyi ndechekuti gogo ava vari kuramba vachida kudzokera kuna Dickson vachiti mukomana wangu ndinomuda. Tisingazive hedu kuti chii chaizvo gogo ava vakanyatsopihwei kana kuti vakaitwei naDickson nekuti age difference yacho yakanyanyisa asi vari kungoramba vachida mukomana. Tichipawo kutenda kune vana vagogo Mpofu avo vakatora mai vavo kubva kuna Dickson chinova chinhu chakanaka nekuti vainge vava chiseko chenyika. So mhuri yeZimbabwe ngatisanganei panyaya inotevera.